Saka pakazorovwa hondo ngozi kurupira Chipuriro bhuku kurupira Chipuriro chikarema achitaura akati vakomana vakunobhureka Salisbury maximum prison kuburitsa vamwe vavo vari kuurayiwa naSmith. South Africa ikavhunduka yakatumira ndege mafaita nemabombas nemabhakania zuva rinoita seradzima iri iro risina dzakadonhedzwa ari panonzi Patrick Kiki. Patrick and Kiki. Ndiwe nyuzi ndiwe mapepa futi. Zvikanzi zvanzi naChikerema maZimbabwe fighters vari kunanga kuHarare maximum prison kunoburitsa vamwe vavo. Zvikanzi naGeneral de Gaulle munomuziva books history. We? Mundati books history yes. Ndiwe kunyika ipi? Andichaziva. France. Smith is a stupid man. How can you make a front line with the guerrillas? Army this is the boundary. Tasa akurwa nekumashure kwake. Yedzi ndege ziri kudonhedzwa. Chipuriro ndakata number 3 ka 1 yechinui yakumana 7 and ainga ine 100 mafighters yekuwangi yedu yanga ine 135 Chipuriro. Chipuriro. Saka mamafamba kubva kuna Angwa kusvika muChipuriro. Ya, chamunjaku nuyo bangura tateipfuura futi. Takumberi kwemangura. Atiri mugame park chete. Ndiyaita yakada kuti tifambe kudaro. Kudenga kwakadzwa urombo. Zuva riita seradzima iri. Ende dzakutya kuti dzingotombichana dzarodza dzakachidzorwa kane nemanda aircraft edu. Yeah. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo manya takabadesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo manya takabadesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Zemuno nedziku South Africa ngari combined forces nokuti paiwe
ve-ANC wo zvekare muri pakati pagurupu yewangi papane vemuno vakazongofungidzira kuti ANC inogona kuva iripo asi yakanga isipo asi redi ndoranga rine ve-ANC. igore ripi zvira makapinda pachipoliro? Takapinda December 67. 67. Alright. Saka 68 ndo wenenge webhaturu racho randiri kutaura iri. 68. Okay. Kana muchera soko munoera soko here? Hongu. Baba wenyu rave gamba James Chikerema ndimurehwa akati nokuti 6 March kwakauraiwa makomrades 3 6 March. naSmith 67. 7. Okay. March 67 ye kukareva vamwe futi vanosanganisa gurupu ya yekuchimani-mani vakakomandwa nandavaninyesitole pandamboti paya garwe rakaponeswa nenyaya yenhingi yeage saka ndopakandinachikerema gurupu yatinayo iri muZimbabwe yezvino iri kumacha wafa wasara kuenda kuHarare maximum prison vada kunoburitsa vamwe makomrades avo vakatongerwa death sentence naSmith. Aiwa yakavhundutsawo world yese ndopakanzi na Patrick Kick, British journalist and broadcaster futi, akati mawandira avakaita game park inobva kuChirundu yopfuura neukaro yonobata Chinhoyi uko kune makomo emavhura dona saka yakakurisa vari kuswima mukati mayo zvikanzi naGeneral de Gaulle ndowekupo France. Zvikanzi Smith is a very stupid man. How can he make a front line in the guerrilla forces? It's stupidity. America takamboitaura muVietnam umu one kurwa kwavari kuitwa. Ungaita front line yerudzi nemagandanga. Achatodona chete Smith. Kana South Africa iri kuyoma kana muchizvibatsira hapana kwaanomboenda
Into saenda kuti ireke kupindirwawo wapanyika kana pasina izvozvo wachasafa makwenzi ari kuisa ari kusafa Smith. Yakadhonza February, March, April, May ndokuzoti zii vanhu vaita skatati. Vamwe vakunokurana Gweru, vamwe vakuzumba, vamwe vakwamutoko, mumwe vamwe ava nemabhuletsi. Akabvunza kuti panapa hakuna dhokota here? Robata vanosvika kuona gomo iri rakadai, pane kakomo kadikako munyasi macho panemba yakadai ari panonzi magirasi. Ndi dhokota anorapa zvese, anga ari kuSouth Africa asi kunondo kumusha wake, saka pamusha pake ari sejari iri pekarepo. Saka kana muno munhu akakuwara munoenda muchinorapwa kwekareko, vakaskorapwa mabhuletsi achipiswa. Havana kuzobuda nokudhoko muzama maglassed windows akudhara anga asina kamaningi, mabhagla pa anga rakavhurwa kaanga ari mahombe, ndiye svetu vachinopinda muflower beds turi pasi vachitomiramo. Ndobva wataedza gomo vakadai unoya kukirosi kubva kuOld Road, kubva vanohwanda muya kwaakumanheru, kubva vadzoka. Ndobva vadai vakanaka kwamuriwe. Vamwe kuzumba, vamwe kwamutoko, ndobva vagara muya, ndobva vakutotirena vamwe. Saka pane mumwe achanda kumabhazi, stupidity yaiti kuona Smith former army uniform kana mapurisa kumagaba kuenda kwazvaitengeswa. Saka makondakita ndo akanga akutumwa kunotenga, watenga waya nazvo wovapa plus zvokudya zvimwe zvaipiwa nepofu mamisha umu. Apo pane imwe bhesi pavakazotengeswa paive nemimango yakanga so kwachitimbe wanataro ndiwanga kuri kwandakavhura mabhesi angu sari ndaenda kutrain. Paive nechisipiti pakuita mimango, saka vaichera mvura imomo upinda nayo mukefi mubako, ndomabika zvokudya zvavachidya vari ana amanheru. Voenda kunokona kuti zvinokwana Nyadhiri uko vachitraina vana chiendesa kuZambia. Saka murume uyu aingoziva panopindwa napo, kuti makaita semungatanga asingazvizive.
saka vakati vachiuya rimwe zuva pfuti ikati yatanga kuita vakadzorera svika mapurisa aya nemasoja akanga ana ava akapera mabara evakomana anenge asingati kwezvechibhabhabhaka ndinoziva kuti wakananga here munhu wakananga here munhu vakazotiza mapurisa aya nemasoja aya avawo zvaranyurawo vakanga vakaona kudharaka kuti iko kune kasipiti asi kune imwe mvura yavaiona ndeyavainzi vanwe iyoyo iyi yakanzi haigezwe vanogeza miri nekukasipiti uko kumimangoko chiuko icho saka usiku vabika vadya vakadzika pasi ndokuona chenza ndokuchiteedza soro wakati ngwe ndokwakabuda nako pane kasokatanga tiri kumunda kuyoko ndokwakazombuda ndopavanopinda mumamutoko nousumba ndobva kutrena imomo wachiendesa kuzambia yakanakidza hondo yedu ikagozosuwisa pamberi apo saka tichibva muchipuriro imi makabva mafamba sei takatozotengeswa taakuno kuna ninguku kuna mazoweku pane mwe munhu akationa hatina kumuziva kuti munhu rudzi ndiakamhanyira kumapurisa saka patanga takarara munhu akagata akangoswika 5 pfungira nganganganganga ndozoti pfuti manje dzakurira vaya vakabva kanda mategasi tirungopfurana navadhakwa makungogumana muchidhumana kamba kwatiri kuenda nakoku kunotoone ningi zigoronga ririko uko kunotoone ningi nezvimota zviya zveshe ndikuti kamba kutopinda muningi muchimotikari chakaningiri kwakutara chiri pamuromo weningi wezimwena riya iri ndokobakuba ora tozotongwa makabatwa muri vangani madi makabatwa muri vangani
we're about 5 years kune dzimwe nzvimbo kanga wakabatwa mwabatwa akati taingounganidzwa tiunganidzwa takazoita after 9 months vanhu vakazenge va32 Samabatwa vamatongwa muchitongerwa mhosva dzekunzi chii? rebelling against the constitutional government. Vachitika vari pamutemo. Saka ndo mamiriro azvakazoita. Makatongerwa kujeri ripi? Akatanga taudzwa vese vakapakazokadzwa maHarare kare. Najaji ainzi Davis. Right. Saka ndibva taita apiri. Ndibva apiri yaraswa. All right. Takagara takabheja kudhara. Ndio Zimbabwe yataida. Apiri yaraswa. Tikatayo chauya. 68 apera 69. Dzimwe nyika dzamukondema Smith yangomira neSouth Africa chete. Zvino hazvihaningirika vanhu vako kutiza mabasa kwenye vari kuamini kuchipurisa. Kwakati kwazoti vanhu oi. Ferrefood wo South Africa wo akanga ari messenger aipota achitaura kuti ndinge handisi kumuona zvakanaka kuma-MP kuyoko. Anenge ane connection makadzanga. Munhu wosungwa. Saka akati rimwe zuva achinyatsoteerera achitaura uya otaura. Akangoda kupotedza ruoko rwake kusvikomubata panapa. Rwakangira pamusoro apa. Kwaburitsa mupeni webanga. Tau. Gara ureri. Ferrefood afa Prime Minister. Vamwe hasina mboona munhu achiuraiwa vakasvotoka pamawindo. Pamusuwo paita waita mudika mwasvikopudzika. Mwakachimhanyiswa uri kusunda mwari usikopudzikira. Vanhu vaitsika vachienda. Vanga vari varongo cheteka. Zvikanzi Patrick Kiki, how can you make a front line with the guerrillas? Vanenge vari papi? Kazoti unoenda mungano hafaniri kuti vati vapfuurire papa. Vanofamba neusiku. Kanofamba nemasikati. Chingano vari kuitawo zvimwe zvavari kuitawo masivhiri.
Well, mina 68 apera ta 69 ndo pakazo 69 pakazopinda ningi nyaya yedu mukoti rwechipiri ndo pakazobviswa death sentence iyayi ichipuwa life muprison. Muna 2000 2070 70 kan muna 70 yapera ndo pakazonzi asati apera zvake musi wa 22 December ndo watakatorwa chitoti svikara mangwana epasera apo takuenda muChristmas 25 zanzi Bhuruwayo unobikira ikoko zvikanzikana naPatrick ndozvatakambokuudza kaSmith kuti ungaite front line nemagandanga wepa vanhu vaonavo vamwe vacho anga asingakuri tasa matiziro avakaita vakunojoina hondo yechigandanga iwe haitirwe front line magandanga kuke wako anogona kuningirika kukupandukira ndo patakazogara 71 71 71 71 72 73 70 pane zigomba rinenge imba ino anga rakafara kuenda uko mabhonzo aitorwa mumanhigi mumalokesheni umu oiswa kujeri kokuya okwatiswa mumadhiramu osobviswa ooma tairi motikari akafa aya aitwa zibhandi rinenge rakadai uya panapa opinwa newaya saka mabhonzi oiswa muya muyomo ubwa 4 pounds hama kana 6 pounds hama kuakrasha kuita powder ndo anozoita makapu enyaya munonwira aya makapu edhaga ikanzi ningisi muri kuatambisa mugogwa inofanira kunaka panofanira kuiswa matombo motora ningi tara modira motika dzachifamba pamusoro penhingi pamugwagwa uri tati five okuroko vanhu mayasvika mumase vapedza kudya
mbatika tinogara padhuwa pasaidi apa nepanze kwete mukati kana ukacheka waya iyo unobuda zvako unoenda asi anozokupa mbatya usina kupfeka ndiani vanhu vanobva vazotaura kuti vanhu vaita kwanziwa kune mabhanditi kana kanzi kune magandanga akatiza anobva angokuzivai saka kukura kuti maigara musina kupfeka pakurara ndo pamainzi visa yenu peta wesunga wesa padhoo rako pasaidi apa kwete paka imwe mapeya tuka imwe mpeya uko yanzavanga akusvikare pamwe chetepo iye gadhi anenge afamba achienda kwakadzoka akaenda kwakadzoka akafungidza kuti imi munhu mumwe handisi kuona musoro wake kuna mumwe akaanda kurara akaguduguzaka toidu mahogani ningi furniture akasimba mani chobvinge munhu nja alright rara pekare saka 79 kwaitwa hurukuro dzenyu dziya tisatapinda muhurukuro manga makutora nyaya yematombo aiswa patara matombo aitwawo nhingi katara mafamba nawo kane nhingi aidha mota dzavo kana akahuku kaya ihuku saka vachida kuenda kune imwe fulati iri kokoko aidha mufamba muloni kana kuti kukatara kakaitwa ikako vanhu ndobva vakuzonzi saka manga makukrasha matombo aya kumpinda nemaradha pasi mamo mise maradha yabva aburitswa oiswa kunzoko kutanga kukrasha matombo pakaoneka papange pakachereka 1-2 makomba kureva kuti muri kuexercise kuti unobva kochimhanya usikotsika mumakomba muyo ruko rwo rukanobata chiri pamusoro apo unoswinga wobuda munhu zviro vanogara vakatoda achitoona agaragara umbouya vakambotaura vari koko umbachiwade nyundo dzinyatsi kudzindwa mamirire chi pwanyaya matombo pwanyaya mabhodzi aya saka vaiona ukuru hwero hwavaita pakamboya zveeducation zvawanzwa nemapriest echiroma kuenda vanhu vamwe ane hama dzine mari vakaita semi vaitumira mabhuku vati nhingo wangu afunde aone zvinomuvaraidza nemanovhero akangotaura zvepolitics chete bhuku racho ubva waritora saka ndo magarirwo acho akaitwa yazoitwa ringi Lancaster House Conference yazobudirira zvonzi vabvumirana Zimbabwe yakupuwa nyika yayo veZAPU neveZANU vauya vakudedzera vanhu vavoenda kunzvimbo dzakati nedzakati assembly point kozopinda mumaelection amakazoona aya azotora nyika yauya
Chitakazoburiswawo musi wa16 February muna 80 ndo watazobudawo tichibva mujeri. Ndokutanga kuonana nehama dzatakasiyana nadzo muna 64 ndositanga kutoti 12 asi zvakazotifadzawo kuti zvataida patakanga tasiyira vakateerawo mumashure bedu vakazopejiso hondo asi tikazotiwo Canada kondinyo zvekuti zvibvumirwa zvanga zvabvumiranwa nevakuru zvakambofamba zvazvo mune zvakanaka asi zvakazotadza kudi kuzvizadzikisa nezvatakanga takatarisira kuti tichawanawo zvakati nezvakati nezvakati. Zvakatifadza zvikuru zvokuti takasangana nehama neshamwari de Gaulle wandanga ndichitaura muFrench akati ndakambokutaurira Smith kuti you can make a front line with the guerrillas. Kunzi wapfutidza kuenda kumashure kwako vanoita zvausingafungidzire. Dai makagara pasi ndozvandakati muchaparadza zvinhu zvakawanda. Ona zvinhu zvakadhamenjika, ona vanhu vakazofa, ukafunga kuti kuredha kumakembi kune makaita kuti vanhu vasarinde, ukatovapa shungu nehasha dzakawanda. Zvakana Patrick Kiki ndozvandakambokuudza British journalist, you can make a front line with the guerrilla forces. Unoita 6 months pasina ambopfuura pachipa rugaro rwakangogarira pfuti wakadayo, pane pasina ambopfuura pa musawandi waubvisa magadhi akutore mazuva kutondoka dzakurira futi zvakatopfuura zvangwachifungidzira. Takazouya kumusha takakuonana nevabereki nehama neshamwari. Tikazotangawo kuchirorawo mushure mehondo. Firstborn yangu ndia 83. Second born
ndiwa 85. Third born ndiwa 88. Watati tombomira. Saka fourth born ndiwa 87. Fourth born '89. Achifembera we mimi. Mati Ndachifembera iwo. Pa last born. 90. Uri 90. Tombomuziyaba question mark ipapa. Napo tombomuziyari. Okay. Takati wana 5 kids. Okay. 4 boys, 1 girl. Saka boy. Musikana wenda akabangoto. Yesu nakapedzawo ningi. Chikoro chakamirirwa Maris House. Okay. First born akaita degree rake andinishwarenje nechiko we anomuteerawo akaitawo futi izvozvo asi anozoseparatana kuti imwe ndeyechakati imwe ndeyechakati. Zotiwo third born yakaitawo idzi dzainenge idzi my information media. Okay. Uyo number 3 kunezve mishini yekuningirika news inokuzvinyora ndokuno unyanzvi hwake. Anomuteerawo akaitawo izvozvo zvana media asi yake izere nokuinterviewa nokunyora. Musikanawo amirirwa mari zvawo dzake kana ari anenge apasa uyo ari kune izvo zvinyizvi. Okay. Zvokupepeta Okay. nokudzinyora. Ndobva yangu kumwe yakadaro. Kune vavo varimo momo zvitaurwe daizvo. Hamuna kundudza zita rekuhondo
mama kunzi Comrade tari kuhondo anonzi John Chakafa. John Chakafa. Ndoda kuti ndidzokere kumadhibhi semayouth panguva iyoyo nevamaifamba navo. Chikonzero chakaita kuti muti mimi vanhu musadhibhise mombe chii, uye zvakare nekuvhara madhibhi, nekuti madhibhi maidhibhisa mombe kuti dzibve zvikwekwe dzemombe dzenyu mimi kuti dzirarame. Chikonzero chamakaita kuti mutore danho iroro ndiche isusu zvedu zvataida hakuna chaitambirwa nemuvengi. Dai makambogarwa nabhuruwayo unodhura namagwegwe pelanda vachi kuenda mugweru, kuenda kunana masvingo, kuenda kunana chinhoi, kozai mumararo. Zvinhu zvezvaitwa nevarungu zvaivo zvokumanikidza. Matiegasi andanyimbe ngichitaura yaya, vamwe vanhu vakabva atoita chirwere cheasima, vamwe vakabva aita TB. Chibhora chinenge chakadai chinosvika pu apo, zvimwe zvavo nehutsi hwegireyi, zvimwe zvavo nedark cloud chaiyo. Vamwe vatoita zvirwere nazvo, nugurutsa neropa, vakatakwa vakawanda. Vamwe vakazonoponera missionary hospitals, achitopwa mishonga yakanaka. Muna achitakwaira kana mwedzi unogara kudai so, munhu aikosa ainzvuka nemunhu ari vanhu ati zonorapwa vazhinji kumamissionary hospitals. Kuwedza kwenyuka kwandichuka kwechipatara chemaroma pamusami changa chiripo, pamakumbe changa chiripo, pamakumbe paive nedouble kune chimwe chanzi sanatorium. Chatanga kuma40s zvakuenda kuma50s. Asi vanhu vakava kuriswa kwakareko futi. Saka missionary hospitals kune vamwe vainzwa tsitsi nevanhu vavakaita gurumu vane zvirwere zvakukosora, vamwe vane TB. Zvino ndo zvaiita kuti kandi zvakaita kuti vamwe vanhu vashatirwe maningi, wakutopuwa hosha yanga semurudzi rwenyu. Ane rurindi ndo ana asima vaya. Zvino ndo zvakanyanya kuningirika, uye nenyaya yekudimbura mombe dzevanhu unofanira kusara nedzakati. Pari kunana kumhondoroko 5 ndio highest, utoti madhonza 2, mhou 2 nekamhuru. Uye nekudimburwa nhingi hekitari chevanhu nemachikwakaumwe andinganzi asare ne8 kana 10 kureva kuti wanga wanombe dzanga zviri kuma20-30. Saka dzati kure zvidiki zviya zviedzi huru dzachedzo wotodziuraya
kuti namba irambe iri pa8 kana irambe iri pa10. Mombe yangu ndiopuwa mutemo kunzi ita dzakati. Kuzosota kwadzo vaizoenda kumamaketi kwacho kwaunotenga mombe idzodzo nechipi price ndivapa price iwo kumombe dzacho idzodzo. Kana makambozviona mumapepa kana munhaurwa kunzi dzimombe dzakazenge dzaane mabhunu vanotenga kuma-auction ndivaipa price yacho ka matowana $12 12 pounds kana 15 kana 20 mombe chinenge ichinge chatadza kufamba nokukora tipuwe mari yakadaro. Nokuzoita maeka ekunzi maeka akati ndinofanira kuti munhu ave nawo asi vaine nyika dzemapurasi. Pane vanhu vairi mukadzi nemurume, vanhu vari pakati pavashandi, vanhu vate mari pekarepo. Hamiri ndakupindura here? Aya, mandipindura. Tojamba futi toda kuenda pabattle yechipoliro. Muchisvika munzvimbo iyoyo futi isati dzatanga kurira, makasvika sei kuvanhu, makagamuchirwa sei nevanhu, uye musi wakatanga kurira futi zvakafamba sei? Mofu vatengesi vari kwese kwese. Ndiri mukanya. Mari? Mukanya. Mukanya. Mukanya ka vatengesi variko kwese kwese. Kune mumwe munhu anotaka pfuudzana nemunhu afamba pamaunomira vapo akuita sa kuti hanzi chiso chemunhu uyu ndakuchiona zvakanaka kana ndanzwa inenge kuti pa ndichimuona. Saka tsamuka kuenda nokokokoko hana yangu yangu ine manhanga kuti di ine handochidaro munhu pane zviri pari. Zvino ozotaurawo mumwe kwewana kutweri kuti kune magandanga. Vari kuti magandanga munhu ainge ari mujeri kaitiza unogara musango otsvaga zvokudya nguva dzeusiku. Zvino akazoona uyezve magandanga aya akavarachira kuti kuna mwe aizobhinya vakadzi. Zvino kana vaisa kuti igandanga, mukaona magandanga intensive fear inofanira kuiswa muvanhu kuti musava nerubatsiro. Kana imvura yekuna kana ndichokudya musape gandanga. Kupuwa pedenimu yakadaro. Kana kuti hana yangu yarwa muno ndapfudza neba akarema pachazoteva achataura pane mumwe munhuwo akawana kumhondoro munhu ane hana yakamurovesa masabhu ainjezvo unomupa pekudya nepekurara asi manyira kumapurisa kuti pachamuka mangwana musha wanenge wakakombwa. Vamwe vazvioneka kuti mumwe wemagandanga kana ndo vamwe vai vakarwa kwakati mumwe aisvika tsono munzara umu akasvika pachitanda kudai so anosvika kuti bhuti yangu ndakaviga kwakati. Zvino intensive fear yacho yaitwa iyo nezita racho raidedzwa ndo rakaita kuti vanhu
vamwe vazvibvumbi zvino vamwe pavakazoona manje vakomana vaakupota vachiimba usiku huya vachitamba vachidii voenda nevakomana nevasikana for 3 days kana 5 wozouya pamusha kwenga vanhu vakanaka vana mukoma ndopakazoona kuti saka vari kutinyepera vaya kana pano mumwe akazozivawo mumwe tive vanambokonai kumhondoro here pakati panonzi pani aiwa anonyepere zvino kana ari anozi mutoro waenda naye kusaiti wozonyatsotaurirana ndakuziva iwewe chete vamwe vangu handivataure kuti ndiwe ningi ndaure ndizvako iwewe zvino izvozvo manje ndo zvakaita kuti vanhu vave neushamwari vaone kuti ngai hama dzedu saka zvekuti magandanga intensive fear yaiswa kuvanhu wauya gogo zvino ndo magariro akanga akaita vanhu zvimwacho zvakazotionakei vadzimai vangu hanzvadzi dzavo dzinenge dziri kuikokondo pane 2 1 haana kuzodzoka ndewegurupu iya yekusvika mumakomba kudarwin wakafamba wakaurwa mazeisisfire zvino munyama wacho wakaitika ndokuti sanawe ndakatenga kuiswa pasi papa azouya mumwe papa uya mumwe uata akasvika mugomba 1 vari 5 ende vanonzi yabva nyatotsigirwa kuti asamboenda kusaiti number 1 pamusoro pakupesoya number 2 number 3 4 5 zvino kunzi kune vanhu vari kufukunurwa vari kutaurwa pamwe ati kuchibondo kudarwin uko zvino taratsanava akati ndimbiri pasi namba 2 yake ndinhingi 3 yacho ndinhingi 4 yacho ndinhingi 5 yacho ndinhingi asi ndinobva kwamurewa baba wangu neni tiri vaera tembo sarangwe ndine ningi ndibva mubhuku maningi ndiri mwana waningi wetembo tezo rangu anga anhu akadzi tu saka kumukadzi mukuru ndikune mukomana uyo anga ari mugurupu yazopedzeserawo mukadzi mwana wambuya yangu asi uyo haana kusungwaba akatsva mupenyu nanhasi akazopinda munational army saka hanzvadzi dzouyuyu padzakazvinzwa
dzakabva dzaenda iko kuDarweni kunzvimbo dziya. Hanzi spiti handazonyatsotaura zvinoti akanga akungochema achiti mawiri muchanitadzisa kurwa mawiri. Zvino azofamba hanzvadzi dziye dzakuenda kuno havana kuzonyatsoburitsuka zvinhu zviri clear. Nokuti vava pamusoro-soro ava umwe hanzi anga ari wekwaRusape, umwe hanzi anga ari wekubocha, umwe hanzi kumhondoro here, umwe hanzi kupi, kuzosvika pari iye ende anga ari wekwaMurewa wani. Mene nekumwe kwavanganzi vaende, zvino vacho vakanga vachinhingirika vachifokonora vanhu vakati takanzi namba 5 ataura kwakunotora hama dzake dzaya dzomupisa. Namba 2 ninge 3 ninge 4 otaurawo uye obviswa. Namba 3 uye obviswa. Namba 2 uye obviswa. Nozoti namba 1 uya abviswe. Nemeno zvirongwa zvacho zvainge zviriko zvainzonifanira kuti zvive zvinoitwa. Ndo zvakaita kuti tsano ava vatadze kubuda. Kune vanhu vakangombosvika vanhu vairi chete, ava 3 vachiripo. Tiri kudzokera futi mataurana nepovho yemuChipolilo, mawirirano ndokutanga kunyatsogara nepovho kusvika Smith azotanga kukuatakai. Dzokerere ndati masvika muChipolilo mawirirana nepovho ndokunyatsogara vachikuchengetai, vachikubikirai. Smith ndokuzotanga kukuatakai. Smith akanati akazoataka mushure mekunge pane vamwe vaenda kunotsvaga zvokudya kuti masitoro tuya turi isolated tuya kusingawanzouya vanhu vane vakawanda kuzotenga. Saka mumwewo mutengesi ndakakwenyerawo wechipurisa kana mwanga ari paofu anenge ane imbo dzake achitonwawo wawa vamwe vachinwawo madhiringi zvawo. Anosvikomuti hese ningi wakadi hese ningi wakadi iwe ndakazwa kuti uri kwakatika iwe. Zvino kune vamwewo vane hanawo dzinogara dzigodaiwo tikusvika kwese kunana Zambezi tiyotsvaga makanda kaiwa, tikusvika kwese kunana niki kunana Chinhoyi uku tiyatsvaga. Asi vanhu vacho vanofamba ukaona bhutsi inonyora manyorero acho iwayo ukaitedza wozoona kuti vakatorara pachinzvimbo chakati asi pakarara ipapo uzoti pati vanhu vakanga vakawanda kuti takafumoenda kana kabva nguva ibhekare paminhuti nguvai asi wozvina kuti tsoka inyowani. Zvino vaizorwisanawo, pane vanokuvadzwa, pane vanourayiwa, pane
anenge akuwadzwayo anozonzi wodziva pamwe achagona kubata pfuti yacho. Ndo mamwe maningi masituation aisanganikwa nawo kana kuti aiitika mukurwa imomo. Kune vamwewo vaibva vazojoinawo kuti zvanasimidza siyana nazvo. Vobva vaiswa kumashure, vaiswa Zambia. Kana saidi yeMozambique unotonoyambuka Zambezi vakuenda kupi. Kana vari nesaidi rekukureza tsvana Mutarere autonanga kuTanzania. Akanzani baba pakutonanga kuMalawi autonojoina zvehondo. Kana ari anakaitawo semi mune rudzidzo rwakaenda mberi tonza shanda muofisi ndimi makuita zvakati, ndimi makudai. Amiri ndakupindura here. So hondo yepachiporiro yakaita haina kuita mazuva, yakaita mwedzi. Yakaita mwedzi nemasvondo kunze. Chayakanakidzirawo ndechekuti yekunhingi yekusinoya Chinoi. Yes. Yakaita 2 days. Yeah. And vana vavo vashoma vanga vari 7. Yakavhundutsawo mhandu nevanhu vemunyika. Yekuwangi yakavhundutsawo kupfuura iya. Nokuti kwanga kune maZimbabwean kuita maSouth Africans riri one group. Chakaitika ndechekuti pane munhu akauya achisa motikari yake peturu paservice station. Zvino kune vamwe vanhu tine hana dzisina kutsiga. Hameno zvakataurika pakarepo paya kunzi munhu uya ainwisawo peturu mota yake ndeyangotanga kumweuka. Isisu ndokubasa kwedu. Tikatomuwana patatukwatukwadzane futi. Akutaura paya, akutaura. Saka mumwe waye akanga achigadzisa motikari yake ambonwawo peturu. Zvakatomushamisa. Paakati achibva ipapo vanhu vakaita mabasa avo semi akabva ona kuti munhu uyu ane zvimwe zvaanoziva, ane zvimwe zvaashora.
kuti achinobuda uko ndobva kwavharwa. Saka ndobva akaburitsa pfuti vadhagura vanhu paservice station payapa. Kuti munhu akanga azviunza izvi, munhu akabva kuZambia achimbopa rutsigiro, zvinobva akazoona kuti nhingi nanhingi vaendeswa kutraining, nhingi nanhingi vatorwa vaenda kutraining. Iye akangomanikidzirwa wokuenda kutraining yehondo. Agara uKitwe ndobva atengesa imba yake, midziyo ndokututa ndokuisa kurerwe takurwe nechitima chemanheru chauya kuBuruwayo. Ndobva arova nemotikari yake kusvika muRusaka ndokutengesa motikari, ndozokwira treni yakatakura zvinhu zvake svika muBuruwayo. Agaramo. Zvinonzi munhu afana kurwa nebapu remombe yeye donza kana bhuru. Musamupe bapu remhuru kana remhou, hazvinyatsotsitsa hana yake. Saka akazosvikotenga motikari kuno kuBuruwayo ikoko, akuitawo tumashopu. Saka pakasvika munhu uyu achitaura manje paservice station payapa, pakabvaona kuti saka munomuvamo nhai. Ndopaakaedza kuti amutengese uye akanyumwa nemachijiraita fesi yake, anga achiora nyaya iyi. Saka akatanga kuridza pfuti, vanhu vakaona vachimutarisa neruzhondo, achibva aenda. Saka zvinhu zvakazoona mwe kuti tapindirwa. Vanhu vaya vanoti umuno haungamuzivi. Saka vakaitawo zveintelligence ndovaisikututanisa kuona munhu ane imwe fesi weri kutaridzika zvinhu. Zvongoti muchidimbu ndizvozvo zvezvimwe, asi zvakazoita kuti kumberi uku vakazoona kuti havachaimisa, zvakazenge vanhu vazara muno kubva kuChipinga kunobata kuKaroi kuna Zambezi pinda Midlands yese iyi amo magandanga. Vamwe vaitawo Namibia inonzi kwei ndiyo kaNamibia yaseretseka mai Botswana. Vamwe kuda muhangu arimo, vakutoona nehama dzavo, vamwe vaiwirira navo nezvekufarira kuti dai nyika yeZimbabwe yatorwa, vatanga kuchengetwa naSeretsekama okondakita newe ZAPU, wotakurwa neusiku
unosvika kuforce kuyoko woyambuka nemabhoti woyambuka. Vamwe vadzorwa vakunzi vaite action anokandwa muwangimo muya obva apinda munenge mubotswana. Vamwe vana hama dziriko, vamwe vanogona chimutauro chemo vakutotaura. Saka ndozvezvimwe zvakaita kuti hondo iyi inakidze, ikure. Vamwe vakuru vavakadai vachienda vamwe vaibva nekumozambique voya vakadai nekubet bridge kuyoko vosvika mumatopo umu. Sorry, ndiye muzukuru wangu akashaya vanhu vaimupa nickname yekuti chikwepa chikwepa. Ari pagame park apa munopaona muri murodi pane gedhi, pane bhumu gedhi kuti motikari dzinosvikopinda mbikari mwatombodze ndiani oda kunoona yani zvakanye kana iri pekaripo vanongodayo bhumu gedhi riya rinopinda. Saka ainzi chikwepa nickname. Aiputa fodya masigareti aiputa azozvona kuti hapana chandiri kumboputa kutora chikwepa oputa nechikwepa chaanombogara. Zvino iye ndewe vamwe vakapfuura nemubedibedi road akapinda manana Vishavane umu vakanopinda mumatopo vakakirosa Plumtree road vakunosangana namakomburenzi ari kubva nekokoko vachiuya akadai zvokuti ndosaka Smith pokupedzisira akazoti aiwa hatitaurirani azoona kuti takombwa ende achatombovapedza vakawandisa. Ndapindura here mubvunzo? So imimi manga muri 132 pamakasvika pasipolilo apo. Muchiri kurangarira here kuti macasualties kana kuti vamuchiri kuziva kuti vakafa vamakatoverenga musati matiza vangani? Panoti netsei muri bhetoro rekusaini hakuna akafa. Rekumateni hakuna akafa. Pagozara 11 ukuroko akazosvika manheru kusvipe. Kana mukasangana noupi noupi anokuudzai kuti kana ngari kwaSmith hakuna chitunha chakanhongwa apa chemunhu afa kana kuti akuvara. Hakuna kana one. Zvakavashatirisa. Mwende pane uri kuwarwa anga rwakadai. Saka mabhakaniya vakava vachisukoburutsira vanhu uko masoja avo ndokwakaiswa atirari dzichibhomba dzakadai. Mafaita
nemabombas. Ground force ainzi advance vanhu vagotanga kuvabika ikoko Yeah. kuvabika ikoko uzonzwa uku kwanyararwa uku kwanyararwa uku ndopakaza nemaparatroopa nemaparatroopa zvekuti zvakavarwadza kuti hakuna a dead body or a wounded casualty yavakabata svika kwasvipa dzakazonyarara pfuti vanhu pakaita magurupu 10 15 20 endai makadai endai makadai endai makadai endai makadai pa70 vanhu kuna akafa hakuna akakuvara zvekuti vakazomubata akuvara masoja asmith anenge achinyepa ndopakazosplita into smaller groups. Okay. So pamakasungwa imimi muri 5 apo muchiri pamakazonosendenswa vamwe venyu muchiri kuvarangarira kuti ndanani? Ndichiri kuvayeuka vamwe vangu Rafero Muvengi, Arnold Gahia, Johnny Manyange, Rabuda rimwe racho. Mabuda wangani? Babuda 4. Kochezwa inini. Anditi. John Chakafa, Zengeza Marofu. John Chakafa. So, Comrade John Chakafa. Hello. Vamwe venyu vari kukuonai pazuva ranhasi vamakafamba navo vapenyu vamakagara navo mujeri vapenyu vamakapwanya navo mabhonzo vamakapwanya navo matombo ainogadziswa rodhi. Mashoko amuda kuvataurira pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Ngatiti vari kukuonai. Tinotenda Mwari nemidzimu iyo kwedu kwatinoberekwa nemidzimu yenyika yakatichengetawo kusvika pazuva ranhasi nokupona mupfumvu dzatakapindana nadzo mburitswa pasununguka nyika muna 80. Mati makaberekwa gore ripizve? 43.
mane 83 years. Ndane 83 manje ndakwenda 84 manje. Haya, comrade John Chakafa, zita rakamotivetwa nei tichivhara programu yezora nhasi? Pane here wamai zainzi John Chakafa, pane here ainzi kana kuti makangotambidzwa segandanga? Kutambidzwa chi? Zita. Iroro kuondero. Rangoripugwa zvekuti Chakafa kuti ndiriwo kwaMarufu. Oho. Saka Chakafa. Anditi ka. Sekuru wangu abereka bandi Marufu. Baba achinzi Muchemwa. Nokuti vasunungukwa hanzi havana kuchema. Mwana wangu uri pakanyambakambo ndibvakwedza kuda kuti achema achitadza ida kuzoti achema kuti ndibva wamboti zii ava mbuyawo pane magurumba anga yaiswa imwapo akaiswa nemunhu wakati aiti Dezo asina kusununguka. Saka zuva rechi9 ndovazenge vakutaurira kure kure. Rechi9 nacho ndorakazotanga kuti bhitiri ndobva vadzvinywa ndokusununguka. Baba vaya havana kuchema. Ukambuya unobva watozii vafenda. Saka nguva mine kuti yakatora nguva yakadii sevanhu vanga vasina kumawachi. Ndobva vati mukeyambuya zvinji ndirakidzei mwana wangu. Zvota mwana wenyu ari kouko mena mwasino hana kata asi mwana wenyu haasati achema. Ambuya ainobva vatika pfisu. Vanhu vati vashokekaka kati mwana angoti pitiri apa ndiyezii haana kuchema. Muridzo azoti miri yake dzoke pekare kati asi ndasununguka mwana ari kupindirakidze. Zvinova kuti vaduro kuti mwana haana kuchema. Kati akondirakidzei mwana wangu ndozi vanhu vakuramba paya. Ndipo akabva vangu amadzana mwana wenyu haana kuchema nevaya vanotaurisa vaya. Ndobva vangochema mbuya ndobva vamboti zii. Vanhu vakafunga kuti vafa. Saka vanhu vakazotanga kuchemaka mumba muya. Amene ndozvakavhundutsa here mwana kubva azomuka akuchema. Ambuya wachibva vazodii vazofemuka uko. Saka akazara kutanga rababa renje Muchemwa. Zvakurosipona nokuti rasekuru rainzi Marufu. Rababa wavo ainzi Marufu. Baba vadii Vachemwa. Pakazomuka vanhu vaoneswa kuti vakutora mwana. Zoti aiwa mwana wanyu mupenyu uyu mwana wanyu mwana. Vazomuka petona kuti inga mupenyu mwana wangu. Hamiri ndapindura here. Ayo, mapindura. Ayo, Baba Marufu, Comrade John Chakafa, tatandana.
ndinotenda nemukana wamatipa pazuva ranhasi. Mati munonzi ani zviya? Robert Tapfumanei. Robert Tapfumanei. Tapfumanei. Oh. Patapfumanei. Marufu. Tatenda. Tinotenda nesuwo. Ngusvikowo pano kumasango kwedu kuno. Uchiti paridzirawo vhangeri negospel. Asi ndozokumbirawo tepi yachoka. Ongo. Mugozondipawo. Kuti musavatenge takagarawo zvedu tombesa. Apo. Kabhaisikopu kacho. Muona. Tichikaona. Handitika. Ndine zvizukuru zvangu ndisinga zvinomba zvafara chaizvo. Handitika. Chimbonzwawo zvaivo. Ngano evanhu aya vainge varasika. Handiti. Aiwa. Pano hapanetse padhuze neroad. Tinogara tichifamba naiyoyi. Nerimwe remazuva mumazuva ari kuteera kwete svondo, asi ndipei nguva ndinopfuura nepano, kana kuti vanhu vekubasa vanogona kupfuura nepano vachikusiyirai. Aiwa. Ndatenda. Ndizvozvo baba. taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo taimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tapfumanei.